Munamato wavana. Mwari wakasika nyika, mhepo, denga. Wakasikazve zuva, anondida. Mwari wakasika maruva nemiti, usiku nesikati, anondida. Mwari wakasika mwedzi nenyenyedzi, Mwari wakandisika, anondida. Amen and amen. Rumbo rwavana. Kudzai Jesu, imi vana mose, anoda, anoda. Kudzai Jesu, imi vana mose, anoda, anoda. Vongai Jesu, imi vana mose, anoda, anoda. Vongai Jesu, imi vana mose, anoda, anoda. Idai Jesu, imi vana mose, anoda, anoda. Idai Jesu, imi vana mose, anoda, anoda. Amen. Maridzo yanhasi tinoiwana pana Marko, vhangeri rakanyorwa naMarko 10 kubva pavhesi 13 kusvika pavhesi 16. Jesu unotaura pamusoro pavana vaduku. Vanhu vakanga vachiuya navana vaduku kuna Jesu kuti avabate, asi vadzidzi vakavatsiura. Jesu paakazviona akatsamwa, akati kwavari, regai vana vaduku vauye kwandiri, uye musavadzivisa, nokuti umambo hwaMwari ndohwavakadai. Ndinokuudzai chokwadi, ani naani asingagamuchire umambo hwaMwari somwana muduku haangatongopinda mahuri. Ipapo akatora vana akavafungatira mumaoko ake, akaisa maoko ake pamusoro pavo, akavaropafadza. Amen. Iyi mharidzo iyi nechidzidziso ichi chabva kuna Ishe wedu Jesu Kristu hachina kutaurirwa vana vaduku, asi chakataurirwa vabereki vavana vaduku. Handingati vabereki, asi kubereka kwandingatongotaura nokufananidza nako ndekwekubhebhura pamusana. Naizvozvo ndiri kureva vachengeti vevana vaduku. Munhu wose mukuru muchengeti wavana vose vapasi. Jesu anotsiura vadzidzi kuti munokanganisireiko vaduku vari kuda kuuya kwandiri? Zvikanzi akavatsiura. Izwi rekuti vatsiurwa iri ndingati muchirungu tingariti rebuke. Asiwo kana tichitaura zvakanyorovera tingati akavarayira. Zvino Jesu zvaakanga atsamwa, hatingave nemhosva yekuti akavaribyuka.
chinhu chavakanga vachiita chakaipisisa kwazvo. Zviri nyore kudzidzisa mwana mudiki. Zviri nyore kwaari kuti atende. Nekuti kubva pakuzvarwa kwake nzeve yake inenge yakateya mazwi avabereki vake. Nyangwe zvedu tichiziva kuti mwana anochengetwa norudzi rwose, kumageto ukuku mwana anochengetwa neraini rose. Kumusha uku zvimwe chetezvo. Nevhileji yose inochengeta mwana muduku. Nyangwe zvedu tichiziva kuti uroyi hwabata simba pakati penyu. Husatani ndihwo hwakutonga mukati mepfungwa dzenyu. Naizvozvo nyangwe navaduku munoda kuvaitira zvakaipa. Kana imi mune simba rokuita vana venyu zvakaipa, muchivarombesa nokuvaponda kuti muwane mari mupfume imi, zvino mumwe muchagomuita seiko? Ndiwo muchachengeta zvakanaka here? Aiwa, Jesu ari kukutsiurai achiti dzorai mwoyo yenyu. Kupfuma kwenyu pasi pano handinei nako, asi basa randakakupai nderekuti muchengete vaduku ava vadzidze kunditya nokundinamata. Nokuti kana matanga mavadzidzisa zvakaipa, muchipembedza zvakaipa zvinobuda pamaredhiyo napamaTV, vana ivavo havafe vakaziva Jesu. Panotoda simba guru rokuti rizosandura mwoyo yavo kana vachinge vakura. Asi tinoziva kuti mwana wakatanga kumuzivisa nezven'anga nezveuroyi, nyangwe zvake akatendeuka dzimwe nguva anongoerekana adzokera ikoko. Naizvozvo takamutangira nezvaJesu, nyangwe akazodzidziswa zvimwe zvinhu zvose izvi, mwoyo wake ucharamba wakarerekera kuna Mwari, achadzokera kwaari. Zvinhu zvepasi zviyevedzo, ishato inenge ichitongopfuurawo zvayo, imi moyeverwa nayo. Regerai kubatira pashato, batirai pamashoko aMwari. Zvose zvinopfuura, nyangwe noupfumi kana nourombo zvinopfuura. Dzidzisai vana venyu zvakanaka, muvadzidzise rudo, muvadzidzise kukudza mitemo yaMwari, muvadzidzise kuitirana zvakanaka. Nekuti basa riri pamuri. Iwe haungafunge kuti uchapinda kudenga nokurera mwanakomana wako chete kana mwanasikana wako zvakanaka. Kowe mumwe wawaitira zvakaipa, watambudza baba vake namai vake, watambudza mwana wacho pachake, hauna denga raunopinda. Ngwarirai zvamunoitira kuvana vaduku. Ngwarirai zvamunovataurira.
Ngwarirai zvamunovadzidzisa. Tangai nerudo mumwoyo menyu. Nemiwo muzive Mwari. Tingangoti vana ngavazive Mwari, ivo vabereki vacho vasingazivi. Navaberekiwo vanofanirwa kuziviswa Mwari. Naizvozvo kana iwe uri mutendi wakagara pakati pamadzimudzangara avanhu, zivisawo navabereki kuti vagoitira vana vavo zvakanaka. Usangodzidzisa vana chete, dzidzisa navabereki. Nyangwe zvavo tinoziva kuti vakatindivara nohuroyi nohusatani. Mwari ngaanzwire nyasha vanhu venyika yake yeZimbabwe. Mwari ngaanzwire nyasha vanhu venyika yake yavaShona. Amen. Amen. Munamato wavana. Nditungamire kuna She Jesu, ndiyamure kuti ndimude. Ndiye muponesi ndingamutende, ndoda kumuona ndiratidze. Nditungamire, ndiye mufudzi, mwoyo wake wakapfavisa. Anotinzwira tsitsi norudo, anondidana mwana wake. Ndouya Jesu, muponesi wangu, ndokutendai ndozvipira. Ndigamuchirei netsitsi dzenyu, ndinoda kufanana nemi. Amen. Aiwa vana mose, tinokuropafadzai. Nyangwe muri mumatambudziko akaita sei, nyangwe muri kumanikidzwa zvakaita sei, muna vabereki vanovenga Mwari, nyangwe vanoda Mwari. Aiwa, tinokuisai kuna Jesu, mwanakomana waMwari, pazuva ranhasi. Saka ndinoti kwamuri, Mwari akuitirei nyasha, mufambe muchiedza chake. Jehovha ngaakuropafadzei nokukuchengetai. Jehovha akuvhenekerei nechiso chake, akunzwirei nyasha. Jehovha akusimudzirei chiso chake, akupei rugare. Jehovha agoisa zita rake pamuri, akuchengetei nokukuropafadzai. Mwari ngaakukomborerei. Amen and amen.